ndakabatiza kuti mudzimai wangu anga ane munhu anodanana naye anoti Tafadzwa Joseph Ngondo. Bonde tinokupa pawadira. Ndachikuya mumburi mungu wayo kuti kone na rushumba mazi. Nena arushumba. Ibyo alisunga pamwe pedu. Anituma kwa. Mune nyaya yapinda nhasi mudare raMambo Ngezi. Nyaya yemurume auya kuna mambo achida kubetserwa pamusoro penyaya yekuti ari kuda kurambana nemukadzi wake, asi hazvisi kubvira nekuti hama dzemukadzi dzikupindira pakati pezvinhu zvavakange vavaka vese semhuri. Mukadzi uyu akarambwa mushure mekunge murume amubatira chifambi. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Pamusoro ida inini ndakauya kuzomangara nyaya kuno kwaMambo Ngezi. Ngati musi wa16 February ndakabatiza kuti mudzimai wangu anga ane munhu anodanana naye anoti Tafadzwa Joseph Ngondo kana kuti madzibaba Ngondo, zvekuti vanoratidza kuti vane zvavakaita zvakawanda for the past 2 years. Of which mumwe pandakadiscover ndaitova pamapreparation emuchato. Muchato udonga uri kumuswa 2 months. Saka zvadaro ndakabva ndaziva kuda kudai ndikabva ndamangara nyaya yangu darika bva ndipakirondedzera zvakaitika zvese ndabva ndavarondedzera and then kusvika patakazoenda pana baba indadiscover tikatagara semhuri tabva taona kuti aine mudzimai wangu kuti nezvakaitika zvese handichakwanisa kugara naye ndikabva ndainanga kukanzurisa muchato. Ndabva ipapo tikatazoenda pana tete nomudzimai wangu vakabva tanosvika kwekataonesana ndikabva ndava pakukuru. Ndava pakukuru vakabva vazondibudza kuti no nyaya ndakunosvitsa kuna nababa. Saka tikabva tazofonirwa natete vakabva vandipa tete kuti ona baba vari kuuya. Saka tava nababa vauya takabva tagara dare nanababa vakabva vabvunza kuti mashoko atakanzwa ndo amuchiri kumira nawo here. Ndikandati ndo andiri kumira nawo. Zvikanzi kana ari ayayo mune vana 4. Saramdava. Zvikanzi mune vana 4. Saka isusu tikuti pamwana wega wega tikuda mombe. Saka vati tikuda mombe, saka vaida mombe 4. Kabva ndachema ungati inini mombe 4 handikwanisi kudziwana mushure munge ndati mudzimai anditadzire zvakare. Kabva ndati ora chingonidzaiwo 2 wabva varamba. Zvikanzi kana uchiti pane 2 maybe kune vamwe wavosiri kugutsikana navo vana. Kabva ndati tazochema tikasvika tawirana pakuti mombe 3. Pamombe 3 ndikabva ndava pamombe 1. Kasara 2 vakabva ndipa deadline yekupera paJuly kuti ndofanira ndapedza mombe 2 dzose. But asini pandakaya ndichizomangara ndaimangarira ngoni madzibaba ngoni akati ane mudzimai wangu zvekutoti vaenda vese vachinorara kwese handizive mupurisa kuti vakazobatana ngoni. Purisa ndipa kutanga patantai ari kuSouth. Ainzi chipa yamuseya. Ainzi vari kuSouth Africa. Imbimbi mudzimai nyanya kutotaura kuti anomboenda kuSouth Africa. Anombodini. Nyaya yatakazosimbaradza kuti tinhingirinye ndekunge kwakuexploitiwa nemadzitezvara vauri kutaurira kuti ndandiri ready kuda kunochata. Takamirira muchato, mukadzi tomubata chihure. Ndakunzi inini mukadzi ndiri kuramba mukadzi noti vairambana. Wakuita zvokunzi unototanga waita ichi nekudai. Ipapo ndopatakati chiuya mutange manzwa kuti mambo vanoti chikomba chichitsvagwa. Ndatimakwa. Mamessage atinanda ndoti zvaro. Batari kurodza kuti nacho zvarava vatowirirana ivapedze. Vanga vapedza. Vapedza kuri kuwirirana. Vanhu vasoda kuti yasienda inga kuno. Mati? Vanhu vasoti yasienda inga kuno ndenga imadzibaba. Ini ndakazomangara yeuyu murume aida ane mudzimai wangu. But dare rakazobvuna kuti no nepazviri zviri nanoti tezvaravauya nezvezvi zvakaitika zvandakarondedzera. Tezvando vakuda mombe 4.
vakazonditi iwe ungozinaurora ndandakaroora pamwe kwakosara mombe 5 zvimwe zvose zvanga zvatotatiza ndosaka vakazonditendera kuti ndichati dzadzika dzana pasara sa uchiri kuda kubhadhara ina handizivi zvinenge zvataura dare nekuti makawirirana zvekurodzana kwevanhu zvinodanetsika dzimushani handi makagara pasinapo vakakuti isu kwedu unodai ukabvuma ndewangu usingambobvuma wakauya kudare ndipataigona kubatsira kuti wakabvuma vakatomirira ina handizivi because inini chandakaya chimangara inyaya aiwa tikuti iyo but pane mwandigungiwa mengerechokwadi yekuti vana baba vari kuti mukadzi haakwanisi kubva pauri kana usina kubhadhara dzimwe tu dzakazara nditori naye uchigara nehure tonya yakaitwatitaure kuti aiwa aiofana kutaura iyi makatowirirana zvenyu asi mukadzi haafani chinhu choga chinotendera kurambirwa mukadzi munoziva hongo ndiso mukadzi kana ahura mhosva yoga iwe anorambirwa kuroya tsvina nezvimwe zvese zvinopera zvinabasa mambo uri isusu hatina kuramba kuti arange mukadzi wake akaramba akamuramba mukadzi wake akamupa kupfurwa nditi isu tikatarisa kuti mune makore mangani muri mosakana waitungwari yese paita vana 4 mumwe atoruvoro akati pamwe rwani yedanga neyamai yanganobisa mazuva iwawa vangaita zvokuchata isusu sokungona kuti isusu tatichida kuti vana vangogara tisatombomwenera kuti tangwa tiuriro wapedza ndopavazouya kuti tazobata mameseji mufoni ini ndakatozvita patoende gupu aramba mukadzi aiwa asi munhu akakuberekera ikati singazivi kuti pavana 4 ava pane vasiri venyu here vanandira zvinhu zvakanaka zvikawanda sei takashataochafutsira zvese chihure takaitwa namaya nyangwe vakabereka vakazadza danga waitopuwa kare mubhaibheri mukaverenga unu waitovapo jesu ndiyakabvira kuti kururezo ndimazona mukadzi kana achihura achitsotsa uchiita basa rokumuchengeta apa aitoda kushata mano shaviri nhamo shaviri nesimba pauro nenge chida masisi kuna akadzura muchato nekuda kwechihure mupostori yewakuda watona inotongorombeva zvayo inoita basa rekuchengetwa nevamwe apa handisi kunzwisisa kuti nyaya iyi iri kuinini here ndakaita nyaya iyi haufaniri kusiyana nemukadzi kana usati wandibhadhara ndiro tikuti zviri rongo hatina kumupa mutongo tichidera uyu wataura mane mandipa ndachikuda mumburi munguva yekuti chirirai ava nguva chavo hazvichinji takataura saizvozvo vana varipo vazukuru venyu hazvidii futi hazvichinji vakakanganisira handu vanonye kumboona navo ndipika asi musana baba makati oraita zvinhu chitiitirawo chino nechimwe izvo zvaanoita but ngazvisazove nemaconditions ekuti kana usina kuita chakati hauzopari kumunetsa ndopana chichikumbira dara ndipanguva yekutikonzero chinoita kuti vazopana dzimba ivo ndo vakapana dzimba dzekuti chimbochimbogara dzimba idzi tichida chimbira nyaya notati iwe muso munhu avakashanda bozandidina pakugovana nhumbi yake pakugovana nhumbi ndo pakazokonzera kuti uyu achi achimbogara itawadza kuti isusu nyaya yekugovana nhumbi isaimo patiri ndiye kukoti imi ndai kukoti vakati toenda kukoti tichimirira kuti uyu achigara pano kwete kuti saka mudagara vakawirirana kuenda kudara chigadzisa nyaya imba yavo panhau yemba nechiti zvese patakasvika tataura nhau dzemombe idzi
Vana baba vakatora kuti mombe ikadii tapedza zvikanzi pane maproperties zvinhu zvamakatenga ndikada kuti akana iri midziyo yese mumba iyi mudzimai ingadi ngatorati kabva taura tisangotapedza zvikanzi munemba saka imba iyi makutenda muri mese ndo pandakabva ndine vana 4 saka ndikabva ndati ndinoda kupa zvese ndopa mudzimai zvese ndosara ndisina saka ini ndikuda kuti vana vadi vaone kugara ndoimba yavo saka ndikandataura vabva nditaura nemudzimai kakati isu takawirirana kudhara kuti imba ndechi ndevana vana baba vandipindura kuti pamaitaura naizvozvo maiwirirana mamuri mukufara saka izvino makupesana saka uchiminzi mimi kana musina kudhisana nyaya yemba iyi mwana wedu anosara ari panapa kana ari panapa anenge akagarira decision yemba yamakadi yekuti mozoita sendoichini imba dadangoti nini imba ndechi ndevana hamuna mumwe munhu ana asiri mumupe mutu wacha kuti mutamutsi uyo mutorese akafa indotone vana vakomana voga zvatongodzivasha and apa mazuva ano mwana uyu vanhu vazvara mwanasikana zvara mwanasikana ngatima hamungatumi mwana kuti achiurei ndezvemusoro make hazvinei nemi utori musoro wake wakadzonga chii aima hamuna mhosva asi hazvichaita uyu anga kubatsirwa nemwe isiri dare redu pane matara anobatsira vanhu kunezvizvakati uyezve kana mune vana 4 vanoridzi vasikana vakura sei mwatwa ne 20 years hatisiri mwana wendi akatoroora komana komana ne 5 years ndachindika tisati tataura nyaya iyi ndopakazoita kuti iti hapane vana sezvo wanga wakangotipa umwe chete vana 4 apa vasikana 3 apa umwe akatororogwa ava vacharorogwa kudhana yababa yamai takangotoresa zvisitaomauresamai vavo ndizvo zvave uchataura uchibvira pane pachita machihure vana vanasikana vana vano vachitokopa vakaita vachihure vanongoiwa neshuga unopuwa vana vake zvovarambirana saka ano baba zvamunoita imi zvinomusanyaya zvibindira mipuwai pfuma yenje avo vakarambana sei varambana vachaonye vanotone zuva ramakamuka kuzoudza zvinhu asi ngatisava zuva rekuti ora vanorambana vakatorambana kutara saka mamatano itai zve nekuti kuramba kuti karati unopesura vazorwira tsitsukuaridzokukarama isusu takakuti kune matare anopedza nyaya yakaita seiyi yerumupisi ndiko kwanofanira kuenda kudare irovo mozokadziswa nyaya yenyu yopera iri dare rawatiunza kuno rakari dare rekwamambo akati ina handidi zvekwamambo ndakauti titaurira tikataurira musha womunhu nokuti munhu avaka musha wake anenge atovaka musha munhu oita chihuroka kuti ngatitengesei imba tizowane mari achiuraya musha wakakwa nemunhu ndozvinangwa zvemabhiti anenge asina kuyozovaka ngatitengesei ndonyaya iripo ipapa inenge yapiswa ningimangwa hazvina kunaka aiyo tikuti vakavara vari vaviri vachitirei vachiwirana kuti vagare vaitirei sekuru wese vandimona mai avari kuchema zvavanachemava vari kuda chinhu chekusiri bo nyaya ito ndekuti chasipa nenyaya munhu wese ari kurarama pari anoona kuziya uri kuzosiyei kunani anditi kana munhu achishanda aroshandira mhuri yake kati hama dzemukadzi anenge achishanda chii mhuri yake mhuri yake zvavakaita mhuri yavo ndo yavaishandira saka mhuri iyoyo ndo vemaproperties avanavo kusaka wakomandiro nini ndo zvamai zvoziswa chikafu kati baba vaise kuvana titori nevanhu vakatoita vakangozvitera munongoisa kuvana kuti ndevana
ivo vana zvavo havakwanisi kuitengesa kana musana mazvo namuripo asi ndo vamapa mese muri kusangana pai kuti mai vana vedu vava taishandira takura ndo ngativape chii zvana sekuru nasekuru vanozouyawo apona kutozvana sekuru vade kutikamidzika mushaumo ivo vane mwana kakanganisa zvezvirongo varipo vanhu vakadaro vanogona vape kutora zvinhu zvose pakutanga takawirana kuti mbatofarakisa muzita revana but after vaona kuti mamira zvinoita vabva vachinja zvikanzika vamuchida makondishoni avaindifanire kuti kana muchida kuti tisemba muzita revana mofara mwema titiwirani tigare tisa zita revana but ini kana kuti aina zvikuru tichagara uyu mukazi wako ari kuchaizvoi aiwa zvekuisa iri pamuzita revana zvinokokerwa dare ndinandikurawo tinyaya yaukauraii tichakupa muna chakubatsira zvingoitwa pamutemo zvakananaka zvinangana kutinamba zvinoitika baba ndimune musha wemba makatokura muchinzi maindombarioiaamusoroi vana venyu vamakazvarana nemukadzi wenyambo yedu vanodano nyambo vakazvabva chipatara musikapindi tatandonzi babake ndiani zitane sene zvababa vacho ndomuridzi wemusha saka misha haidi kuzopindwa manje yoparadza wozi vanhu vanenge vaizama kuvaka musha nezita akasiwa unona sekuru vake vari kutarisira kuti zita ravo risarori saka mukati atitengesei tiparadzi pasati pasina chito azvibatsire vana vazukuru venyu vava vanozopedzisira vakudzungaira vasina bonzi vachipfuura vachiradzwa kuti vaimaimapapenyu paakutogarawo tinombinga baba akatengesa izvi kuti vakona ana mai isai zvinhu kuvana ndovamai vanokushandira ende imimi sasekuru mavasunungouya mutuna vazukuru inini mambo ndaidofunga kuti panyaya ika iye nomuzvimai vakondivi vade vauya matare kwacho kunotaurwa zvinoita kuti vaurirane kwete kuti dana inini property ndeyavo izvo ndizvo vaviri isusu hatimo mukati menyaya idzi tedzeranai kumatare nokunotaurwa nyaya idzodzo takaramba here imi life mamanya isu hatina kuramba i ndoka emzvinhu zvatimutsanangurana ivo ndo vakawirana kuti tichanopedzerana kumutemo zvezvinhu zvavo zvavakaita nekuvaka musha wavo zvisinei nesu mukati zvadondishamisa ndichidama kunokudari kuti akazonoramba here kuti darika ramuchibva unongopa unoramba sei kubva izvo ndizvavo vari vaviri ndo vakaonana vakadanana munhu orambira rambabako amona nyaya yekusheyanaka nyangwe vakabva pamba nyaya yekuti vanosheyana property nyangwe uk unongofanira kuyepo kuti musheyana ndihadi akamangarira mukadzi wake ndinozita rake ndiyo avade muchitonga muno kuti vade muchidamuchidamuchidamuchidaa ndisi mukadzi wake ini mofana mukadzi wake ndiwe madhiri pamwe wobuda vaita madhiri achichitina ipapo zvavo vari tui kwete inini ndizvipine mukati nazvo mari yekusanaini vakaibahatsaaai inyaya chete
unokulicha hwako ndani. Moyo wangu unorwadza futi kukuona uchishungurudzika. Ndikunosenda kuseni iwe masikati usimuka kuuya ndikukumbiro wangu. Ndamaya vachikumbira chikona. Bati unofanira kunzwa tsitsi ngoni rudo rwandinarwo kwauri ndakakuudza wani kuti ini chinhu chinogona kunditadzisa kukuda kuziva kuti ukupa umwe munhu rudo rwangu. Inga ndokuda wani nemwoyo wese naingoni. Ukada kubikirwa ndinobika, bonde ndinokupa pawadira. But pana ofisi hapo sha ndikazvifunga ndinorwadziwa hangu. Vese kwezira kozi iwe pese pawaidanana neni waidanana navo sometimes uchiuya kuzondiona nemota yavo. Murume wangu, kana wafunga zvemagirlfriends itirawo kure kuitira kuti rudo rwangu pakuitira rudo rwedu rurambe rwakasimba. Kukuda haisi mhosva. Baba mumu ndiye baba mumu. Mwana wao. Mwana wachikoma. Daimba ine muyunga daimba kunga kune kujara nasi baba vari pa mvana wavo avepo nyaya yacho ipere zvakanaka. Chiri kutaura manzwisisa here nyaya iripo musiyamo kuvaka imba nemukadzi yakunge mhosva. Handiti mapanzwisisa akahura zvechokwadi feya mameseji ari kutaura but tiri kuita kuti asabve nekuti ndakavaka imba yangu pamba naiye aripo semukadzi wangu. Handi makwana saka uyu mukadzi rudzi rwake kana mukarutarisa she's very stubborn. Nenhau yekuti pamba pacho paakatohurira ndo paakatogara izvozvi. Handiti makwana uyu kubasa kwaanenge ari anotaurara pai imba yake iriko. Chii chinotarisa kuti mukadzi auye kudare iye asevwa samunhu kuuya kudare ada kuita ustabhoni nekudare redu manje isu hatizomubata zvakanaka manje zvaanofunga zvaarikutora nemume wake wakabereka naye vanhu isu hatizogona kumubata mabatiro evanhu hazvipe zvakaita kanikwakwa. Saka zvatoda kuti kuipisewo shamwari yo pawakanzwa kuti dzaanotongwa asipo munhu. Handiti chinorwadza ndechekuti tinotonga munhu asipo. Handitika tichimuwanepi kuti titore zvinhu. Handikakwa mari atopiwa nemukadzi wako, mari atopiwa nemukadzi wangu ini, mari atopiwa nemukadzi wouyo ndokurarama kwavanoita. Handiti haana fixed abort yekuti tinoda kutora zvinhu ndoti kutonga munhu asipo kuda kuti tizomutorera zvinhu tonozvitora pai iye ari munhu wekuti paari zopa nemba yake. Dai vanhu ava vari vanhu kuti ane imba muno mutauni muno anotya kutadza kutaza kuti ndikabatwa zvinhu zvangu zvisazofamba zvakanaka. Saka ndikachiti imba haana wake mudzimai ari kudedzwa wamuri kuona panguva iyoyo ndiwo munodedza zita remwana wake kuti babani ndizvo zvakuitwa. Handiti saka iwewe ndototiudza kuti chauri kuda iwewe kubhadharwa here kana kuti uri kuda kugadzirirwa nyaya yekusara wakasununguka uwane kumwe kuronga pamba pako kwawazwa mambo achiramba kuti hakuna munhu anoti ahura pamusha pemunhu woramba wotswadzanora makagara pamba pemunhu. Izvo zvazviko kuti vanhu ndokwazvisiri tinoramba kukazvezva. Andokwa saka iye zvino tindatanga kutokupa advice. Handiti chidzoka back iwewe kuno kudare kweduyo. Handiti uite nyaya yekuti mugadzirise nyaya yekuti pamba pako iwe pasare pakachena kudai. Handitika ufambire mberi noupenyu. Uyo munhu uyo nebasa rake rechiprofita nekuti inidini nerimwe zuva unongonzwa taakukuudza kuti munhu uye takamubata. Handokona takamubata hazvireve kuti kubva musi wakakutadzira asvike muno muteko. Handozvika
atone mumba maanenge ari achitoprofita vanhu tichitaya kuzwisisa kuti munhu atora mukadzi wemunhu wakazvidzwa kuti atora mukadzi wemunhu auraimbai munhu ava ndiwo muri kuviga manje kupambeni kuti vauya madzibaba angoni mutinotoranako kuti vasabatwe tikutya kuti vakazobatwa nokuti vakatora mainini hapana kwatiri kuenda atokwa hakuna kwatiri kuenda saka nyaya inoda iwewe muridzi wayo nyaya yako yatakazoita kuti no baba vanofanira kuti vavepo inyaya yekuti mwana wavo ari kuramba kuuya kudare tichimudana handiti mwana ana baba vakadya pfuma yemunhu handiti akudiwa kudare nemhosva dzake oramba kuuya kudare todedzera kachi baba vake kuti uyai vasashamisika kuti ndateedzere uchiipa yati wadedzera ndiye mwana wavo ndianoita zvave pano right ndiofunga manga manosaina nditi zvatsangoita zvanzwika tipinde pane chimwe chikamu aine mubvunzo kati inini ndikubhadhariswa mari dzematara nditi chikonzero chekuti ndibhadhare mari yedare chechiri pati yaini satezva kwata kumagateva iye mukadzi vakachimusiyawo ko vanogara vose iwo ini ndaifanga ungouya kuhotera kuti mwana wangu ari kuii sepazotobva iye kuti ini ndine kodzero yekupuwa pfuma ndiriga ndo pangu kwete kwakugadzirwa dare nongwa mari yangu yandabvisokuma mukorera ndogona kuzomudza zvinenge zvipamurengwa asi kudare kana mwana kudare kunekuchipiswa kunobviswa mari yedare zvichida pane nhau dzinenge dzichitaurika musipo dzoonekwa kuti ndakaimibati zvisiri zvekuti kwamukwasha akudana pane pekuti anogona kuya nenyayekewa dare ndoroona kuti nyaya yekuzvifambe zvakanaka inoda baba varipo pamwe asiri yamangana handiziva mukuti papa zvakafamba sei bati zvinogona kufamba nenzira izvozvo ndingakapuwa samoni nezuro na5 o'clock ikabviri kudwa nhasi pakati na9 right asi nokuziva kuti handifaniri kuzvigagarira mambo ndinofanira kuuya ndatoya nepataundi ndichikwereta mari ndibatsire ndindimu ndisvike mambo vaziva kuti handa kuzvigagarirawo but zvinasina kodzero kutenga kundikurambana kanokazi handi vakapana magubhuru vakarambana izvi zvedzimba dzavo mukadzi wake ndiadadana izvozvi ndimatomudza kuti izvozvi ndanopera dziza uchini nyaya dzinenge dzaonekwa nedare kuti dzinoda kunge muri rekani kubatsire mbaundo nyaya yavo mainge panyeitoro paya vakadevelopa vision of extortion yekuti imimi muri kuti mwana uyu kana asina kubva pamba handiti kana asina kuitwa zvimba yake habvipo ndopakuti nyaya iyoyo yada kutozotaurirwa imimi zidare pfumo kuna handiwo mutemo uyo wokuti kana imi kana mangoreva pfuma yenyu motonozvigarira uyu akati July kana asina kubhadhira pfuma yenyu muna July pano pamambo munobaziva kungouya pano nemukwasha wangu takawira utandipa pfuma yangu pakati hana vanibhadhara asi chaita kuti muuye imi manje inhau yekuti pakapane element yekuti muri kuti nyange aravo abvipo kanisina kuti vachipfuma yedu ipapo ndofunga muna undipa mukado kuti ndinyatsokusanangura mafambiro atanya ipapo izvi zvokuzowirirana kwavo kuti agare ipapo vainda kunotanya dzavo kuseri iye navatete mukadzi wake vozotipa zvavawirirana kazvati tawirirana kuti ndomupa 2 rooms achimbofana achiitawo achienda pabasa pake amano pabasa pake ndo vanozara panga vakapana izvo zviri pamuri zvazvinire sumukati zvazoshamisa ichida makuno kuti azoti ndiri kuti gara pano chiita upi saka mati hamuna kutaura kuti ngagari ndatowana ngoma maverenga statement mati hamusaisei kuti ini ndine mashoko andakataura kuti mwana wengagari saka zvavakiliye kwatiri zvisedare kuti mimamhumo munyaya iyoyo uyo kana ane dambudziko zvinodaidaro atakuziva kuti mapyapindi mariri uyo kazimba kukokuti anofana kubviswa ndakuziva kuti hazvisinei nemi mukati inini handina kumbosungisa kutezva asi dare ndo rakaona zvakakodzera kuti zvava kuti mari yavabhadharisa inini handisina mbutunga vabhadhare mari hausivi unotaura kuti ngavabhadhare mari imi vanichisungai pamberi pedu handiti makwata kudare kunoku ndisi tunodedza munhu watinoona kuti nyaya iyi ndinhinganofanira kuuya akuna kutaura zvisina basa pamasoro pedu handi makwata ndisi tunodedza whoever kuti ngauye kudare handi makwata
iwo kawazomangara chikomba handida chikomba chine mudzimai ari mumba ari kuramba kuya panapa akaurimbo wachona handidi kunoti wamukundikana watomupa kuti wochigarapa kutomupevhera wekuti woyogarapa handidi bati baba vachona varipo vakadya mari yako maniyo saka tavadedza pano tivaudza kuti nyaya yakuitwa nemwana wenyu mudze kuti kana adedzwa udarira mambo gaidodaro ndozvanoda kuvataurira vaudze mwana wavo kuti ngauye kudari kwete tiri wabhega mana hatisi kuwakumbira baba hatisi kukumbirai handiti mabanzo hatisi kukumbirai hatisi kuvhundusirai izwainga izwai nyaya yatati imi kana maona kuti ndiri kuvhundusirai munotora matano nedare imi muri kutarwa kuti sei ndadedzwa pano handiti mwana watiri kutaura nezvake pano mwana wenyini handiti munhu kwatingapotere isusu sedare kuti mwana wenyu akanganisa tochitsvagadzika dzokuti mwana uye kudare ndiani watofanira kutaura naye uyo asi munhu womurodhika uyu mukwasha wenyu akaroora muchamenyuka apana kuvhundutsirai apana kuvhundutsirai kuziva sereka baba mwana akaura ndiwenyu uregeremi takaona kuti titaure nyaya mwana wenyu imi musiivaaaaa saka dare rati muge muri pano asi mukwasha wenyu saka mukwasha wenyu ana mari ana mari Baba